Aiwa, ndaunganidza kazvanza kusundaidza manja kwamuri mhuri yeZimbabwe. Regai ndimbotanga nekukumhoresai nemitupo yenyu vari padivi pangu ndinzou Samanyanga ndaisa zvanza Mupamombe vana Mankomo. Aiwa, ndasundaidza zvanza vana Madyira ndoziva kuti handingakutaurei ndikakupedzai mese. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Ndofunga muri kuona padivi pangu haasi mutsva munomuziva. Sanganani mhuri yeZimbabwe. Makadiko mhuri yeZimbabwe, ndingavile njani ezindaweni ezichene, ndingavile khona. Igama langu nguKenan Wakaterwa. Mutori wenawo. Vaudze kuti channel yako inonzi chii? I-channel yethu igama layo is JCTV Africa. Sitholakala ku-YouTube kanye noku-Facebook. Hongu tinopota tichidhumana mundima isusu tisu vanhu vakabatana manje. Musambonzwa kana pamunomboona pepa chitukana chididi kutsvagaika kuti muuye. Saka hanzi dzinofura nzevane. Tisati tatanga chirongwa chatauya nacho kazuva ranhasi mhuri yeZimbabwe, ndine kusuwa kukuru mushure mekurasikirwa nerimwe gamba revatori venhau Jonisai Child Maromo, uyo anga achishanda ari kuSouth Africa, akadzoka muno muZimbabwe kuzoona hama. Nguva diki diki iyoyo anzwa mudumbu, gone just like that. Zvinorwadza. Ndonhauka dzevaroyi dzinova ndidzo nhau dzatasvikira kuno nzvimbo yatiri yeSanyati, panhau yatinoda kukupai muzuva ranhasi. Vachena. Imhuri yeZimbabwe sikhona esigabeni seNeuso endaweni yeSanyati. Silelu daba elihluphayo emulini, kule ubuloyi butholakala emulini. So baze lapha emthethwandaba ukuthi bakhulumisane, babonisane ukuthi ingaphela kanjani indaba yankhona. So sizozwa emthethwandaba ukuthi kuzaphela njani, kodwa hlalani lathi sizabe silitshela ukuthi kuhamba njani. Ndakanzwa ndigeli mafura hanzi vamuloyile, asi muno muZimbabwe tichiti hakuna uroyi, vanhu vachingoroyana. Izvozvi kana taakuzvitaura sonzwana Neshamba matanga, munongoda hakuna zvakadai, hakuna zvakadai. Mwandoda kuudza ndigambako, gambako kana uri kundiona kauroyi uriko shamani. Uyezve rukawo, kana uchiruda gambako uya uzondiona ndikudze kune vanorupa. Zviriko zvinhu izvi. Ukhona ubuloyi bukhona endaweni ezicheneyo, ubuloyi bukhona, isidoma zikhona, bathini imphanga ikhona. So kuyatholakala isintu sinjalo, abantu bayatholakala banokuyenza izinto zokuganga emulini ezindaweni ezicheneyo. Ngesishona bayathi hakuna mthunu usina nyoka. Ukuthi endaweni esicheneyo hakuna churu chisina magu. Kanjalo nje zinadashi. Kanjalo nje. Ndo chirongwa chatakuda kukupai muzuva ranhasi. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe, musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Don't forget to subscribe to JCTV Africa. Siyabonga. Naitwa Angelina Patterson, ndinogara kuWest Extension. Ndanga ndichigara nemusikana anonzi Vhena Phiri, anova anga achiwirirana naMaitindo Maitako. Saka zvakaitika ndezvokuti waigadzika gate pasi pemubhedha wairara mwana wangu.
isu tanga tisingazivi kuti chii chiri kuitika pamba apa, asi zvakazoitika mwana wangu musikana Linda ndiye akatoona gate riri pasi. Mama, onai pane gate riri pasi. Ndobva ndatsiura musikana wayo kuti zvauri kuita zvechipostori, budisa magate ako panze. Zvikanzi ndabudisa. Zvaita saizvozvo mwana wangu anga akuda kudzokera, bhutsi yake yanga yakakirwa umu. Musikana uyu ndandatomuti ngaabve, akanga atora mari inoita 877 yaakanga aba pamari aikolekta mari dzerendi. Zvaita saizvozvo ndakangozvitora nyore kuti regai ndimbomuti abve pabasa. Saka akaramba kubva, ndokubva akungokumbira ruregerero, akazongokwanisa kubva aine kahandbag achiti ari kuuya kusutura mbatya dzake. Saka uyu mwana wangu akuda kuenda ndiye akationesa mashura padunhu anga ari muwardrobe. Paaitsvaga bhutsi yake akavhura nesimba wardrobe iya ndobva yavhurika. Kunodai kuwana mune chibhegi changa chiine miti ine makalazi black, pinki, white, zvakawanda-wanda. Pakati pacho pane jira rakasungwa ranga riri mukati, rakasunungurwa nasekuru vangu vanonzi Francis. Varisunungura jira iri manga mune t-shirt yakaitwa memorial service yemushakabvu yemurume wasisi vangu ava Jahangomo. Ine picture yayo ndeye black yakaiswa mujira jena yakasungwa neimwe t-shirt ine mavara-mavara. Ndobva zvasanganiswa zvakadaro ndokusunga futi kuitwa mafundo. Takabva tarohwa nehana. Ndaita saizvozvo ndakadana anonzi Gladys, anonzi Gertrude Kamanga kuti uya uzoonawo zvataona kuti t-shirt yakauya sei. Gertrude Kamanga akabva auya, hana kumbononoka. Within some minutes anga asvika ipapa akabva atanga kutaura kuti naimi zvinototyisa, handitombozivi kuti zvinorevei. Ndikati ko t-shirt yakauya nani kuno? Hatizvizivi, ndiri kutotya, isati tiite zvemishonga. Ndobva tangodaro, ndobva tati ngazvitorwe mavhidhiyo. Ndobva tatora mavhidhiyo zvese zvakadaro. Ndobva ndakandira kupi kune mukoma wangu kuti handizivi kuti sheti yenyu yauya kuzodii kana kuti yauya kuzotsipika here, nokuti baba wedu vakafirewo ipapo vaichengetwa pamba pane musikana anonzi Vena. Iye azonzwa kuti t-shirt nezvinhu zvawanikwa, vaya vaizvo vanga vari masindicate vachiweka vese pamwe chete. Akabva aramba kudzoka ndobva paita kuti vamuudza. Ndobva atiza vanga vakumuhwandisa achigara kumba kwavo. Ndokwaaibikirwa sadza kumba kwomukomo wangu kwaaigara uyu Gertrude. Vari kutomutizisa mwana wake auya ambotinyengeredza achitaura zvake zvokuti dako kutoperai chino nechino, achireva nhema. Uyu akavandiswa kupi? Kumba kwavo uku, vachivhara-vhara zvinhu zvavari kuita. Saka takazosara tichitoona kuti vanhu ava vari kuweka pamwe chete ndezvemishonga izvi, hazvisi zviri normal izvi. Saka ndobva vangonyangarika vakadaro. Ndikatoita police case, inotori police case nanhasi yemusikana uyu ari parani, ari kutsvagwa namapurisa. Saka ndo nyaya iripo. Takazosecha iye zvino ndakatonodzoka futi back kubva kuLondon kufambira nyaya idzodzi. Tikasecha mawanikwa muwardrobe make mune mapedzi ane ropa asina kuwachwa akadzorerwa mumadhrow. Mamuine mishonga irimo ine zvifumbo zvisingaperi. Mamune mamwe mabhodhoro futi emvura akasiyana-siyana. Hatizivi kuti vanga vachiita nezvei. Isu tichingodya tichidyiswa kudai imvura dzokumakuva kana kuti imvura dzekuzvitunha kana kuti zvazvichifamba sei. Saka zvinhu zvakatiomera kuti taomerwa kuti tigozogara. Saka makaona ndakadzoka ndiine 2 weeks ndadzokera kuLondon kudzokera nyaya iyoyi yevanhu ushereketwa huri kuitwa ndo husina kutifadza. Saka maona tauya pano toda kuti tinyatsoziva kuti vanga vari kuzviitireiko. Muhari pane hari yanga yakanyorwa zita, mune zita remwana wangu pakatarisa sekuru ranga rakanyorwa, mune zita ranga rakanyorwa vava rasisa yandakatsemura ningi hari yacho. Zviripo zvese zviripo, tauya nazvo sechapupu kuti chizonyatsoonekwa nenyika kuti ndo zviri kuita vanhu mugariro wavo vari kuita zvinhu zvemishonga.
saka ndofunga ndipapa paningati ndagumira ava vochiita take over vachitaurawo zvakawanikwa kumba kwavo. Zvakaitikira kuwestview extension panumber 2310 Westview Mukadoma, ende ava vari kuwestview the same kuwestview ndokwakuchichengeta Gertrude pamba pani pemukoma wangu. Apa chada kuziva ndechekuti vanhu ava vakaita izvi vaigara pamba penyu here kana kuti vamwe vaibva kumba kwavo vachivazoita izvi kumba kwenyu? Uyu aigara pamba, wanga ari musikana webasa wandaigara naye nemakore ari ipapo, aiwirirana naGertrude, saka vaitoita zvinhu zvavo vachiita zvimwe chete nokuti zvinhu zvavo zviri kuonekwa zvichibatana pamastatement avo. Okay. Ukama huri pakati penyu naava ndehupi? Nani? Neuyo kuisa mazita. Gertrude mukoma womuroora waSisava. Muroora. Saka uyu ndiye anga ari mushandi Vhena uyu wavanga vachiviga nanhasi anotori parani ari pa100. Inini chakazondishamisa ndechokuti muroora uyu mukoma womuroora wangu ndiye akasiiwa ari incharge weimba yakazara neproperty nembatya dzese dzemuroora dzevana dzani nedzani, kureva kuti anga achiita sokuti pamba pake. Saka zvadaro nyaya dzaitika idzi adeedzwa kunoona izvi chiitiko chamanzwa ichi chichitaurwa nemunin'ina wangu. Akaenda asi haana kukwanisa kana kundiudza kuti mama tadeedzwa kwaita chiitiko chakati. Ini ndindakatozobvunza munin'ina kuti ko zvamandifonera ava vati kudii, svikani tatoti mwana wacho atore mavhidhiyo, kana muchida kuzopiwa mavhidhiyo yachoni motopiwa nemwana wacho. Zveshuwawo ndakafona ndobva ndataura naye svikanzi ndinawo ndobva ndakonekta mwana wangu mukomana anova ndiye muramo wake uyu ari kuchengeta pamba. Ndikati ino wainzwa here nyaya iyi yokuti tisheti yako yawanikwa asi yakasungwanidzwa nebhulauzi rechikadzi. Ivo vari kuti bhulauzi rechikadzi iri vakariwanepi? Saka mukomana akati aiwa mama zvineze ndichavabvunza maiguru kuti ko tisheti yangu yakubuda sei. Vakataurirana ava vakataura kuti tisheti ndakandaudzwa nemusikana uyu mushando wokumunin'ina wangu kuti hanzi vanoda kuitirwa munamato wokubasa, saka ndatora tisheti. Makamuudza here matora tisheti kuti muri kunomupa tisheti, muri kutora tisheti yake yakuita kumunamato? Aiwa hatina kumuudza. Kwewe muroora wangu, mukoma wako wakakuudza here kuti tisheti yakubuda mumba? Zvikanzi aiwa wakangondiudza kuti kuri kudiwa mbiya nejira rewhite. Ndikati wakaudza here murume wako kuti zvinhu zvakumbirwa? Zvikanzi aiwa handina. Ndakangoti ngavangoita inyaya dzavo. Ndikati aiwa wakauyu murume wako uyu. Okay, kwavakoma vako wai ndisina kuudzwa ini ndine mwana wacho kuti ndizive kuti makuita zvinhu pamwana wangu? Baba wacho vakafa but ndiri mupenyuka ini madii machindudza. Zvikanzi aiwa takangoona kuti tisati ngataure nekuti zvazviri zvedu. Ko saka tisheti yaenda mamuchitisazodzoka sei? Zvikanzi isusu takatangoti amene ndakandatokanganwa sechinhu chisiri changu. Okay, saka Vhena hapo sezvinei kwakauya sekuru womwana wangu kwaakaroorwa kuzopenda vabva kuHarare. Vakasvika one Tuesday manheru, vasvika paipai manheru waiva musi wa17. Vhena anga akadzingwa musi wa16 one Sunday. Saka vasvika manheru vakatowana Vhena ari kumba vachibikirana sadza nemuroora wangu mumba mangu. But muroora uyu aitoziva kuti Vhena ari kutsvagwa atori parani, kureva kuti dei vakanga vasiri syndicate kuti vari kuita zvinhu pamwe chete. Aide akareleasa information kuti mama Vhena uyai kuno mubati ari pano. But akaziva kuti kubatwa kwaVhena chiri kubvondoka pazvinhu zvedu zvese because vanhu vanga vari iri teamwork. Saka indaonzwa nyaya yese ndakadziya semunhu mukuru ndobva ndati no, panapa pane zvakatoitika zvakatooma. Sheti yomwana wangu indakambofirwa kane mwana wokutanga mukuru. Ndakutokwira ndege ndakatenga tiketi rangu ndobva ndatoti kumwana womukomana tiketi rangu ndatenga but rashota mari. Zvikanzi mama rashota nemari. Zvikanzi ndikati imari shomana ndikuda 300. Zvikanzi handozokupai musi weMonday ndienda hura. Ndikati no problem, knowingly kuti inini musi weMonday ndowandaibva kubasa ndichitora off. Ndakatopfura neko ndikati hapana tsamba dzangu here panoda kuenda kumba kwavo. Zvikanzi hapana. Zvikanzi mirai tibike. Ndikati no, ndiri kumhanyira kuenda kwachiremba. Ndaitoziva kuti ndakutonorongedza. Chipiri mambakwedza ndakabva ndatora ndege. Ndakangoudza vasikana ndikati ndakutoenda kumusha tiketi rapo kana ndakatenga. Ndobva ndakwira ndege. Saka ndakakwira ndege kuma6
yakasumuka na10 kuuk ndichisvika kunoku kuzimbabwe na1 am ndichisvika muzukuru anga akamira nemota yaponjai ndobva tasvika ndobva takwira tikati ko zvinhu zvikanzi tazvisiya kumba tikati handitotora zvinhu zviya zvakanotorwa nokuti that day pazvakaonekwa ndikati zvitorei zviko zvichadisappear chitoenda munozvitora ndobva vaenda nazvo tikati takuchienda nazvo ndasvika pamba pangu kuwestview panhamba 2158 ndakasvikomira takasvika na 5:05 kuridza huta kurova gedhi hapana waivhura kusvika tagara takazovhurirwa gedhi na 6:10 tatakutotya kuti ari kuti gogodzera ndiani kugedhi ndikati ndangouya ndatongouyawo zvangu tikati mama maita surprise aibvunda ndobva tapinda mumba ndobva ndagara akatomhanya kuenda kukicheni ndanondibikira tii nei ndandava nemumwe munin'ina wangu wekuharare ndikati inini kudya kuseni kuno handikwanisi because ndabva ndichidya plus uchiri usiku ndodya kwadziya ndobva angopedza ndobva atosevha achibuda ndobva aenda kunogeza achipedza kugeza anga akavhara dhoo remubedroom because ndiye akashandisa main house ndiye akashandisa insuit ndobva ageza abva apedza ndobva auya mudainima ndarikakatikanzi mama sisi vangu vakandiudza kuti pamwe ezvino ndiri kupera simba ndakuenda kwachiremba kuti ndimbonotsvaga ndinotsvaga dhokta kuti vaone kuti weta sei ndikati aiwa zvakanaka enda zvenyu because medication inoda kuitwa follow up especially yeBP ndobva aenda akabuda mbana 7 ndakazofona kuma 4:30 tikati komaenda matizizi mapiwa mubhedha here tikanzi aiwa mama ndakuno kupolisi ndaripoterwa ndanzi nini ndiuye for questioning ndikati iyo haina basa saka muri kupi svika ndiri kusenda ndobva ndatobuda nemota bva tasvika paya kochi ndakaona bhudhi vake nemupurisa vabuda maofficer in charge ini ndakasvikapo na 4:45 vakazodzoka mudhepoti na 5:30 iye sisi vomuroora wangu vanga varimo vakagara ava kuda vava kunopanana dzemusana I don't know ndobva ndangotaura paya ndikati ndandayasvikanzaiwa mamhani yainge yatopera imi mtu achida ngokwesena chichi saka mochidzokerawo makuseni waenda kandafonera kwana tezvana ndikati ndauya ndine nyaya yangu ndandichikumbira kuti timbogara pasi ndine nyaya ndafambira vakatanga kuvava zvikanzi nyaya yenyu dzamafambira tiri kudzwa zvinhu zvisina musoro zvemanga hanzvadzi yacho hatidi zvokuudzwa tunyaya twenyu tusina musoro ndikati aiwa madii mambodzwa usaidi rangu because inini kuya kwandaitaka ndine nyaya yangu komada kumhanyira kumberi sei ndisati ndataura ndakatolereta every nonsense yavaita atezvara vangu vakasvika hanzvadzi yavatezvara vangu kubva kuvic force nokuti vanhu vakumatebeleland ndobva ndakutaura zvikanzi maipilani vanhu ava vari kuita sei munyaya yakamboedza kupesuwa naye ari pano avo ndobva vataura navo vakati aiwaka chiitikwe chakaitikira muno musha mangomu komamadii mimi kuti zvinhu izvi zviitirwe muno mumusha munova ndiwo makaitika chiitiko zvikanzi hatite izvozvo vajaira kudherera stereki vanozvidza vanhu vane mari chino chichi ndobva ndati aiwaka baba kozvemari zvapinda papi isusu indangofambira nyaya yangu imbodzwa usaidi rangu takabva tanyandobva tati kunana tete vamboda kutsika madziro kuti hativavinge kaisutu noti vakatikanganisira muno mucha ndikati no ngativavinge because panapa vari kutsvaga way yokuti tisavavinga nyaya isataurwa takatora mota bva taenda kuna Pemba kwacho kunamba 5 muna Pemba tasvika kuya tagamuchirana tapinzwa mumba ndatanga kuparira nyaya yangu ndikati ini ndauya vana baba ndauya pano nechiitiko chakaitika kumba kwangu kuti mai guru anova ndiye mwana wenyu uyu akatora t-shirt yomwana wangu akapa mushandi womunin'ina wangu t-shirt yakasunganidzwa neblouse rechikadzi muna mabhodhoro 4 1 yeblack 1 ine mvura yepink mamwe 2 ane mvura chena namapepa pane mbiya saka handisi kuziva kuti zvinhu izvi zvinofamba sei nokuti ndakutotya mbiya 4 ndoita sei zvikanzi kana kuri kuti makazvikokana zviri zvenyu tikati aiwaka kana zviri zvangu isu haticharambika kuti pamwe ndezvedu t-shirt yakatorwa muwodhoropu kai ichienda uku nyakutora kandiye akatotiudza uyu mwana wenyu ngaatsanangure wadzamba pamutondo pamusasa ndakaitora ndakandanzi nini kuda kuitwa munamato watora t-shirt yemunhu baba munini wako wakawaudza here anova ndiye mwana wangu aiwa handina ko munin'ina akuitwa cover up story zvikanzi handina
asamboudzwa kunzi kuri wajira jena nembiya ndivo vabvisa mari dzokunotenga zvese izvi kuti vape uyu. Okay, saka endauya kakuti kana makangosunga muchida kuti muri kuita munamata chisunungurai ka zvinhu izvi hatitombobati zvinototyisa nokuti isusu hatizivi kwazvakasungwa. Ko saka makatora t-shirt yomwana wangu ka ndo zvandatofambira kuti imi michindirondedzerai zvikanzi kana mada ngatifambi. Ndikati handina kwandofamba nemi kaini, ini ndinoda kungoudzwa the reason kuti t-shirt takatorera zvakati nezvakati, saka tazvatakaita zvaperera apa, then kana madaroka tozati nyaya yedu yanakaka, kana tokumbirana ruregero tokumbirana kuti imi ndimi munoziva zvamaida kuita, ini handizive, handina kwandofamba. Handopa yakaita mangange vakupenga vambobuda, uyu muroora wangu waikonekta zvonzi tiri kutaura newe kuAmerica, wobuda panze wombonotaura chingundengunde vodzoka hanzvadzi yacho chiti in and out. Ndobva kuti no problem, ndakukukumbirai. Hanzvadzi yacho yakabva yati ndakuda kutora hanzvadzi yangu yakutodzoka pane yanga ichikucheketerai pamba, ende hanzvadzi yangu iri kuUK ndakutotora. Ndikati handida kunzwisisa, makutora mwana wenyu nokuti ndabvunza zve-t-shirt. Indiri kungoda ansa. T-shirt yakatorerwa imodhoropi kanoitswa kumarich house ndisingazive yemwana wangu. Zvadaro ndikati dzokorora pamabho dzokorora. Mati muri kutora mwana wenyu papa nedarika nevanhu vari pafoni. Zvikanzi aiwa muromo wapotseka, ndiri kureva kuti uyu anga achichengeta pamba. Ndikati pakanaka. Tete vazotaura tataura nyaya yacho haisi kupera ingoramba ichitenderera. Ndobva ndakati okay, ini ndakuchivhara ndichiti mwana wenyu nhasi orara kuno, mangwana makuseni ouya achitora chese chinonzi chake kureva mukoma womuroora, noti muroora wangu. Ndakazoona makuseni vakuuya vachiti hanzvadzi yacho David Kamanga, mai nemukadzi wake, mai vacho mai Kamanga nemuzukuru nevamwe varume 3 aidha ndeverori here kana chii. Ndobva vapinda, vachipinda vakasvikopinda mubedroom, mai vacho vakasvikogara pasofa mudining, mamuna tete neni. Uya pakangopinda mubedroom muroora uya ndakabva napinda ndione zvikanzi spika iyi yakatekwa nemunin'ina wangu mazispika maomba yaya anongoiswa ningirikini flash. Ndikati ndikati ko zvikanditora nemubhedha uyu bvisai ndakubvisa magumbezi. Ndikati koma kutora mubhedha wemuroora wangu nemwana wangu chirudzi. Zvikanzi takatotenga. Ndikati mbomirai, let me confirm kuUK ino vauya vati vari kutora mubhedha. Zvikanzi mama kana vada kutora regai vatore. Ndazofonera muroora ndiye akaramba kudaira murume ndikuzodaira, iye nobva azofona. Zvikanzi ndanichigeza mama, ndikati ndaona hama dzako dzauya dzakutora mubhedha nembatya dzese, zviri kureva sei, zviri kurevei? Because kwedu kuchikaranga zvinohera kakuti muroora usina kudzinga usina kurwa naye, rupasa rwakubuda sei? Zvikanzi mama ndati vatore zviende kumba kwedu nokuti munhu wamuchaisa ipapa hatimuzive. Ndikati chero ndisingamuziko t-shirt yomwana wangu yakabuda sei pahama dzako? Ndobva ndati it's okay. Vakatuta kubvira kublanketi, mutsvairo, everything zvakabva zvapera. Okay, zvese izvi zvaitika izvi, imimiwo magariro enyu amanga muchiita hamuna here matambudziko amanga muchisangana nawo aidha kuvana kana kwamuri? Kuvana vangu, kumukomana iyeyo anga akaenda kuUK, kambani yake yanga yakutosheka because handivaipiwa masponsor license. Saka ipapa abva nekusungwa kwe-t-shirt, home office yakangonyora kuti tsvagai mabasa, takurivhoka visa. Saka enda kutoona kuti kapamwe ipapa zvavasungira zvacho zvatotanga, mutambo watanga watsvuka ropa. Saka ndazogara iye atotora zvinhu zvake vaenda. Makuseni acho ndakati regai ndimbotendera ndibvise zvinhu zvimasaga zvakatsungirwa pano. Ndakabva ndaenda kukeno yembwa, pane mbwa. Saka mumwe muromo wangu nezvinhu zvakangowanda zvigwendere ndichiburisa simbi dzemota, zvimwe zvaimboshandisa achine mota. Ndobva tsaburisa, ndobva ndati bhegi rina ma-empty sai pavheranda, vatenderera vabvisa. Ndatopedza ndikati handisi kuenda kuchechi kwanzi kune masi, regai nditombovhura zvinhu pano ndione. Panakanoti kwetsi mubhegi rehombe raripo rebhuruta uya naro, anenge machangani bhegi amazuva nemachaina, kungovhura zipi kudai ndikuona mune bakatwa nejira rewhite rine zita rangu, jira rered rine zita rangu, remwana wangu nevazukuru vese. Mune bakatwa nembiya 2, mune dhaga mheno ndere kumakuva kana rakabviwepi naro I don't know. Ndopa ndakati
saka pano pashata. Saka ndakatora vhidhiyo ndobva ndatumira kumukomana ndikati kwezvi munozviziva here zvachiitika pano, iwe bvunza mukadzi wako kuti zviri kufamba sei. Ivo vari kuti paakapindura akati hanzi ndanichigadzira zvekuhama dzekumurume wangu, ko zita rangu riri kudenedza vazukuru vangu nemwana wangu, because haingaitika coincident kuti wakungoita zvese. Ko audzani kweni ndakakumbira here munamato kura kuti pamwe bakatairora richida kubaya inini, kuti kana ndabayiwa kandikafa woita take over maproperties angu. Andakashanda nesimba rangu, saka ndakaona ndakufira simba rangu. Ndikati nini apa handichakwanisi kumira, ndakutonokwira dari. Ndakwira dari ndasati ndatozvibata izvi, ndakatozozvibata ndabva kuno kutoripoti. Ndobva ndatovafanira ndika ndaona rimwe bhegi rine zvinhu bakatwa zvakawanikwa pamusoro pehodhoro. Pamusoro pehodhoro pakawanikwa zvinenge zvipiyaniso nembambo nezvimwe zvakangoputirwa zvese ndakatora. Saka ndaingoti zvavhenawo uku nezuro ndakandaenda kunosecha kweuyu, ndobva ndangosvika tichibata tichisecha zvimwe zvinenge zvipiyaniso, hembe dzamai vedu dzakaiswa mune dzake. Mai vedu vakafa, zvinhu zvavo tikati zvitorwe zvigovewe, but handizi kuti wachizvidi. Asi imimi zvinhu izvi manga musingatyi here kuzvibata zvinhu zvakaita saizvozvo? Ndakangoti kusiri kufa ndokupi. Mwana wangu atorerwa t-shirt apa ndazviona ka, hapana godobori. Ndakatongotini ndakutongozvibata nokuti zvaanga zvine mhiko yangu ka. Saka kuona kwandazviita kutofumuka kwazvo, ndakutongotakura, but handina chandakaita, ndakangotakura ndebhegi rakadaro nezvozvo ndirimo. But ndatoona kuti pana mazita angu apa. Ndakatoti sekuru, mwana wanzvadzi yamai yangu mukomana mudiki, uyai pano sekuru, torai vhidhiyo. Takavhura bhegi, sekuru Franzi ndimukatozopedzisa. Saka ndo zvakandiita kuti kusiri kufa kwacho hakusisipo. Ukaona munhu anzi chengeta pamusha, akutora musha kuita wake, nemaroja ari paakunzi ndakuvigirai ivhu rakabva kwamutemwa, ndikuda kuti mugeze. Handisi kuti anga neun'anga here kana kuti I don't know. And atinambogara tese, muroora wangu chiroorerwa atinambogara tese. Akaroorwa akagara kusvika abereka vana ndiri ku-UK. Ndakatozoya kuno kwatongowo patoone vana vatokura. Ndisunya kufaita kuti tirwe hondo yema-COS, nditakure mhuri yese kuti vana vangu ngavachiuya tawana mukana. Saka handizi kuti chandakandatadzawo chondoda kufira panyaya yezvinhu zvangu chii choitwa nemukoma womuroora. Handinambogara nevanhu ivava vandizive. Ndaingoyawo maholidays ndichibikirwa todya, pamwe ndiyo mvura dzandaipiwa idzodzo nongodyawo. Ndichatoda kutoti izvozvi ndirutsiswe because handichaziva chakanaka nechakaipa. Ndicho chirongwa chatakupai. Ndofunga manzwa zvataurwa nanamama uroyi huriko. Hatisati tati hedu uyu anoroya kana kuti asi toda kuzivisana kuti uroyi huriko. Ukazoona munhu akukwira ndege inomboita mari kuuya kunoku, vachifambira nhau dzakadai so, upenyu hunosungwa so, uchifunga kuti haya wakangwara wakadii, kuna vamwe vanhu vanenge vachikuomberera zita rako, hapana chinobuda. Ukaona zita rako raiswa muhari, raiswa mubiya, raroerwa pamuti wemuzhanje, zvawo. Ya kanjalo nje imuli yeZimbabwe sesibona ukuthi baqeda ukuchaza ukuthi emulini laphana kwathathwa impahla zihlanganiswa nomuthi. So kuyasibonisa ukuthi ubuloyo bukhona emulini and singathatheli phansi lezi ndaba ezifana njalo. Kodwa siyabonga ukuthi lebela laba nathi labona okwenzakalayo. So lina lingathi ubuloyo abukho bukhona. So siyabonga bra Mshamba ukuthi chuma ukuthi sibe khona. Ndafara tinoramba tidumana tiri mundima. Pepe takambodumana kumwana kuVenice. Nasi tadumana kuno kusanyati. Zvikuru kuti tiri kushanda. Emotionally West. Tisonke. Saka lei bude zvikwesero kwazvo ticharamba chikupai. It's bye for now. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga Ah!